Saka makabva matokuvanaka. Pamwedzi mumwe chete munhu vanhu vanofunge nazvo. Kana imi munhu ari mamunda wake, arimira mhuri yake, obva afa, ima akugova. Saka vanhu vanoti chii? Akagova ndiani apa? Aiwa, agova ndeyekuti ndimi baba kai, vasara. Saka toita sei? Ndakubvunza inini. Ina ndikuudze zvokuita nokuti ndinobatsirana. Tiri kubatsirana imi. Ina ndikuudze zvokuita nokuti isu tererai mubvira. Ashaya TV nyaya sezvadziri. Mudarira mambo makope nemhosva yekubatsira Kidros Chikwaka kupamba munda wedu. Uya nepfakazi dzako dzose. Baba eva inikati chirenge ndinoimbisa kuti chataura chokwadi pamberi padera ramambo makope pasina kunyima Spakasi Chikwaka ndinopika mudara ramambo makope kuti ndichataura chokwadi pasina nhema. Mwari batsira. Nauya yaverenga pana makwinzo. Hanzi imi makabatsira. Kuita sei kuti uyapambe munda wavo naKidros. Ndizvo? Kwete. Seriously? Ndizvo kuti pamusoro yedare nyaya iripo ndekuti baba vangu ine vakashayika zuva 11 kurarama kwavo vanga vane mhuri yavanga vakapiwa vachengete munhu wavo vakapiwa funga 20 years ago. Vana vachiri vadiki svike zvezvi vato vanhu vakuru vari musikana. Vana ava vakasiyiwa vaine minda yanga inayo nemombe. Saka kuzoshaya kwaita baba nhasi ana Kidros nababa avo vakagara dare nevamwe vavo kuti vatore minda iyi. Kidros achizviti ndiri musara pavana, asi musara pavana atakapiwa ndivamwe baba vanonzi Yemufi. Saka ava vakazovepo pakubatsira kutorwa kweminda vachipa Kidros mombe dzekuti apedzise kucheka malaini achidyara manga minda yakafanorimwa kudhara nababa vachiri vapenyu vasati vashaya kuti adyare. Vakamupa mombe vakamupa muzukuru wavo kuti abatsire kamuzukuru kakadiki ndokanga rakatungamirira mombe kuti abatsire. Saka apa ivo ndo pane nyaya yavo kunyanya. Ava ndibaba. Uyezve nyaya iyi vakatanga kutaura dare reminda iri baba pavairwara vachiri kurwara vachitaura zvokuti vari kuda kutora ava newavo munda wavarira kuda kutora. Saka vaitaura kuti vari kuda munda iwowo. Munda iwowo vakatomboenda kumatare bhindura vakadyiwa nenyaya. Saka ndo munda wavari kuda kuti vatore. Saka vakamisana naKidros kuti akatora minda iyi, akwanisa kutora minda iyi kubatsirana, iwo zobatsirwa kutora munda futi wavari kuda. Asi baba vari vapenyu vanokwanisa kurwisa kuti vatore minda. Nhasi vaparara ndipo vari kuda kuchirwisa kuti vatore minda. Baba ndo vanga vachimboirima minda yese yemakorekezi. Mwedzi watatu. Ndiwo Mukoma. Vachirimira mhuri yoyi. Kunhasi ndiyo mhuri yadyara here kuti ndiyo yadyara. Ndiyo here yadyara iyi nyaniki inonzi yaKidros. Isiriyo padhundu taura.
aifanira kudyara ikakudia ndivakarava kusino imimi ndini baba akadyara ndiani akadyara ndiketu kuimimi baba maifanira kuita sei ndini baba muripo ndowasiva nemunino wenyu nemukoma wenyu asira vanhu vake vapenyu ava vandopa vanodya kudi makurega sei kidrosi ndivani wenyu muningina wani wedu aka munina wenyu imini imi ndamukoma iwawa Ashaya saka makabva matogova nhaka pamwedzi mumwe chete iwe munhu vanhu vanofungei nazvo kana imi munhu ari mamunda wake arimira mhuri yake obva afa ima akugova saka vanhu vanoti chii akagova ndiani apa aiwa agova ndeyekuti imi ndimi baba kai vasara munofanira kuitira mhuri yasara kai zvino imi muri vaviri manje imi menakidros manje matora munda wevana ndatora mutorero upi wokuti imi ndimi mukuru kamuna kidros ndimi munotaurira kidros kuti hazviiteke zvimuningina haugoni kutora munda uyu tine mhuri kana dai maigovana minda iyi munogara pasi paitora nanga ndisiwe asi makamupa mona right chivira nditsanangure ndakamupa muchiti aitei ndopa ndinoti tsanangure mafananirana atakaita mumbe ipapo mombe dzakaenda mundamani ndopa ndinoti tsanangure maendero akaita chi mombe musha medu kana mumwe munhu asina mombe tinopanana mombe tinotoone vakawanda ana mukoma vangu vari munhu vanotopowo vamwe vaning'ina vakoma mombe idzodzo vachishandisa ininiwo futi ndakauyayo ndakakumbirwa nakedros saka sekusa hamuna kuziva here kuti ari kunodyara mumunda wakasiyiwa nemukoma handina kuziva nokuti munda wake sangasara ndo zvakaiti kuziva kuti munin'ina wenyu uikedros aida kunorima pamunda wakasiyiwa rinirwa vana ava nababa vavo ndakazozviziva after day ndokubva zvazvoita imi semukoma ndobva ndamubvunza kuti wewe waita unorima nemombe dzangu kumunda umu kwanga kune nharo sei chero dzisiri dzenyu imi ndini baba masara saka akati akati munda ndakumbira mombe shoma musingaziziva asi ndaita unorima makati kudii imi kuti munin'ina orit izvi mukoma muchai asati akuti kuti ndakamuti kudii mamuona imi arima munda mevana makati kudii kana kuti munotofunga kuti kudii ndikufunga kuti akatadza saka uitwa sei ndini baba tonga iyo uitwa sei ina handina chandinogona kuita asi senyaya yako nodare ndo rinopadzanira kuti kuitwa asi dai mamwe nemukana iwe maiti zviitwa sei ndaitora kamwana naiye ketositogara apa totaurira muchitaura kuti kuti romoka ari kuchema kao ari kuchemera imi kababa imaita sei maiti zvakanaka here zvawaita tokurukura handaiti zvakanaka nokuti ari mamunda makanga makatorimwa saka toita sei ndakubvunza imimi ina handikuudze zvokuita nokuti ndikubatsirana imi ina handikuudze zvokuita nokuti isu tererai mudzwei ime ndimuridzi wevana ndimuridzi wemusha ndati munin'ina wenyu aenda kunopamba munda wevana hapasisina munhu achavafukidza imini ndimi wavari kutotemba kuti ndimi baba masara munin'ina wenyu aita zvisakarurama imini munoti kudii nazvo munoda kuenda kwamambo aiwa iye akatadza ndipaipa ndati saka tati mutodini mwana atadza uyu munin'ina wenyu ada kutaurwa ne ada kutongwawo ndo matokero acho atikutoita rega toda kutotonga kunyange asipo izvozvo atongwe neni ma tiri kutonga imi neni handisandaendesa kuna mambo imi neni tiri kutonga munin'ina wenyu toita sei vana vada kurima vada kutodyara kana tochitora right matongero angu mafungiro angu right iye handiani munda wake haine munda wake ava vaida kudyara ngaatori nokuti munda wako ane mamwe madhireni
ngachitora kadhunduru wotsiva kuti mambe aiyo pandiri kutaurira baba onereda ini ndiri futi handiti pakadyarwa kare muri kunditi wanga uchitonga sezvo pakadyarwa tiri kuti mangwana mukati vachichinja namanduru mangwana achakwanisa kuti mangwana bureka mangwana uyo azokwanisa kuparima sei aifana pakarimwa noyo uyo akadyarwa no vakamurega kuti akohwe mbeu yake gore rino uyo achakadzokera mwana futi ndo pandatika isisu sana baba ndisi ndega kai ana baba muno vakawandisa varimo muno saka zvatakawanda ndipedzepa saka zvatakawanda padagarwa pasi handitika kana pagarwa pasi kedresodainzwa uyu avepo iwe ona ukarima munda mumwana anga achida kudyara mbeu dzake iwe ukazopinda zvisina kuwirirana saka uyo ada kudyara saka iwowe sepandataura pai pamata pabhodeke iwe chimupa dhunduru arime asi pakutonyorera masabhuku aripo gore kuchichena uyo dzokera padhunduru rake sezvo uyo haangatadzika kudyara mbeu dzake dzaainadzo ndo mafungirangu dai ndingambobvunzawo mubvunzo wangu uri kuti izvo mubvunzo wangu uri kuda mainge makaipedza kapumushaka nyaya iyi kana pamusoro ibese muri munomu chatikumbirana toda kudzwa kutaura chete anenge akutaura mashuro makusa tikumbira kuti anenge akutaura tobata zita rake asati abuda apa ubva abhadhara kuti zvaari kuda tatenda mubvunzo wangu uri pakuti tatenda mubvunzo wangu uri kuti uyu akagara pachichenyu mwana wenyu mukoma munda ndewake kana ndiwo mukoma wenyu mukoma wenyu ari kupi ndiye ataura kuti akashaya imimi nemuning'ina wenyu ari kutaurwa kuti akazotora mombe kwamuri muning'ina wenyu haiziva akarima here mumunda aimuziva kuti mukoma wake kuti akaenda kupi kuti akaenda kupi mukoma wake kuti akaenda kupi akasiya ari mamunda achienda kupi akashaya haachadzoka saka akaita simba rokupinda mumunda nokuti ava vana imini zvamukazoona muchipiwa samoni makazoenda here kune mwana uyu kunotaura kuti mwanangu kana kuti musati mapiwa samoni matorerwa mombe dzenyu nouyu akukumbirai makamboendawo nemwana here kunotaura kuti mwanangu zvaitwa nomuning'ina wangu uyu handisi mukati mazvo wandikumbira mombe nandifungidzira kuti ari kunorima munda make madhireni ayo ndazonzwa kunzi atara makamboenda here kwaari angasipo tiri kubvunza kuti makazoenda here kwaari ndopandiri kuti handaikwanisa kuenda nokuti anga asipo akanga asipo kwemazuva mangani gara anga asipo ipapa ko wamukanotaurira kuti izvo mombe dzangu dzaenda kunorima munda mamukoma akafa vana vacho kana vazouya ndinotaura ndichiti kudii ndiani right inini ipapa hapana munhu wandikanditaurira saka imimi kana muchipiwa kusamoni rakakusungai rakanga richitaura kuti kudii rikutaura kuti ndakasapota kuti pakutorwa kwomunda wamundara ndo pamuri kuwanikwa nemhosva saka samoni rakauya kuzokusungai kuti makasapota nokuti hamuna kutaurira vana hamuna kutaurira kana mumwe munhu kuti zvaitwa nouyu zvakaipa saka ndo pamuri kuwanikwa nemhosva yekutanga ipapo imimi mera ndo pauri kuwanikwa nemhosva yekutanga mhosva yechipiri imhosva yekuti iwe uri mukati memusha uri kuziva kuti ava vana ava ndiwoni vatonga zvakare hauna kuzokokorodza asi mumwe chete hauna kuzovaunganidza kana kuvataurira kuti zvaitwa uye anga asiko asi pamusha pane vanhu ukasvika here kumba wakanotaura navo kuti zvaitwa nouyu hazisizvo tiri ipapo ndo pandiri kuti ini ndoda kuti ndipapinda mubvunzo unoti kana wabvunza unepindura ipapo handinai kuenda asi ndiri kuenderera mberi nokutaura ipapo ndiri kuona mubvunzo iri kuuya apa iyi iri kuita kunge inini
ndini mwana mukomana akasara mushongiri wani. Ayo ndoti tifambe. Imbomira ano anzani Bagas. Inini kumira kwandakaita munhu kana ndikumbira mbombe here ndonyima. Aiwa ina ndaiziva kuti ari kuenda munda. Atizwana naye kababa ndaiziva kuti ari kuenda munda. atireva basi pakati imimi zveshuwa mataura zvakanaka kuti munda uyu wakasiya warimwa nemufi ende haana kurima munda usi wake akarima wake. Chechipiri mukataura zvakanaka kuti makabatsira mombe hamuna kuzinge mazira zvenyu kuti tiri kuenda kunorima papi. Ndochokwadi. Right. Chechitatu mukataura zvakare kuti imimi makazozviziva kuti mombe dzedza ndapa uyu munun'una uyo atada kushandisa uyu aenda kunorima pamunda pani pamukoma pavakasiya varima vakafa. Handitika akatodyara zvakanaka. Ndiri kuda kuti ndizive kuti imimi nemunda wakanodyarwa uyu munda wenyu imimi naiwe uri kure zvakadini? Wakadyarwa newangu ini mandaishanda ini menyi. Ndingati munda mumwe chete madhirena akangodaidai kumusoro. Right. Zvakanaka, zvaita zvakanaka. Munda mumwe chete. Muri kuyatsozvirwisa? Kura kuti munhu ari kupopota ari panapa asi mumwe ari padheski riyako iyo. Chechipiri chandinoda kuziva kubva kwamuri imimi ndechekuti imimi matimi hamusirimi baba ogani makawanda. Kurava kuti pachikwata cheimi chevakoma nevanun'una muri vazhinji. Uyu akauya kuzokumbira mombe munun'una sabhuku chicheni mukoma. Maziva imi kuti munun'una aenda kunorima mumunda uyu wakasiya warimwa nomushakabvu. Makaenda here kunotaurira kuna sabhuku? Musiri kutaurira kuna sabhuku asi muri kunotaurira kuna mukoma baba kuti mukoma zvaitwa nemunun'una apa hazvina kundifadza. Auya akandikumbira mombe. Ina handamboziva kuti mombe dzandiri kumbaidza ari kuenda kunorima pamunda pati pamukoma vakafara vakasiya varima makanodaro. Aiwa andau kuenda pa. Good. Zvakanaka. Maita zvakanaka. Imimi pachezveni makazoenda here kuno munun'una wenyu kunomubvunza kuti nhaye munun'una kwezvi wazviitirei? Ndopandataura kuti ndakamubvunza. Right. Mamubvunza akabva apindura kuti? Ndopa akapindura kuti aiwa ndiri kurima munda ndewangu. Ndewangu. Imimi izwiro rokuti ndewangu rakasvika papi kwamuri paruzivo rwenyu? Ndopa ndiri kuti ndakabva ndamupindura ndichiti ndewako sei? Ndokubva ati? Akati aiwa munda ndewangu ndakapiwa muri nedare. Ndakati asi hawaifanira kuva waita sei wapinda nemhosva yekuti ava vakarima ka. Hatidzokei. Indira kufamba nemazwei. Akupindurai kuti munda ndewangu ndakapiwa nei muri iyi nedare. Imimi muno chokwadi here chokuti akapiwa nedare muri? Inini tiri ipapo ndingapapindure ndichidai so. Ndati muno chokwadi here? Ndopandira kuti ndipindure. Ndine chokwadi, handina chokwadi. Hungu kwete. Ndine chokwadi here? Kwete. Good. Zvakanaka. Imi maziva kuti apanye papo izvozvo zvinhu zviviri izvozvo zvokuti 1 aenda kunorima munda usi wake wakasiya watorimwa nemufi. 2 akunyeperai kuti ndakasiya ndapiwa nedare. 3 akunyengedzai pauya kuzokumbira mombe achindokuenda kunorima kunda kwangu. Hamuna kukwanisa kutakura zvinhu zvitatu izvi kuenda kunozviunganidza pamberi pemukoma mukuru ari mumusha menyu. Makazviita? Tiri ipapo pana sabhuku. Makazviita here? Hungu kwete. Ndopandira kuti ndipa hungu kwete. Andikupindura. Kupindurai. Ndichakupai nguva yekutambaradza. Makazviita here? Hungu kwete. Ndaiwa handina kuzoenda. Saka
nauya maona yaita kuti imimi mushedzwe kuya panapo iwo munda wenyu uri pedyo munzvimbo imwe chete ongodimirana nemadhundu hazvisi zvinhu zvamungataure kuti handina kuzviziva kuti akuenda kunorima pamunda pamukomapo izvo zvahatikoni kudayira kudaro ndo zvaita kuti musamoni runyoro rwakatarisana neni chechipiri imi manyatsoziva chaizvezvo kuti uyo ari kunyepa uku kuti haana kupiwa mhuri semugari wenhaka handitika imi makangozviti haorit asi hawaifanira kunge wadaro ipapo pakushedzai kudai. Chechitatu imimi vakoma varimo mumusha hamuna kuenda kunotaurira vakoma kuti vana mukoma mungazofungidzira kuti ini ndino chokuita nezvaitwa nomunin'ina wekedros kuenda kunorima pamunda pamukoma achidyara nechikodzo chokuti ndindamupa mombe inini handimo munda uyoyo ndamupa nitofungidzira kuti hamhino mungu ari kundoita sei kundoshanda hamuna kuita izvo zvakushedzai kuya kudarisa saka ini ndaunganidza zvitatu pamberi penyu ndingakumbira kupindura padikidiki pandinoda kupindura ndinokudaizvo pamandibvunza muchiti munda wenyu shuwa paakatora mombe ini ndine minda yakawanda iri kusaidhi nekusaidhi ini ndakakumbira kusei ini ndakamukowo ndichienda kuno mumwe munda uri kurefu ndakaswera ndiriko ina handisivo munda andakupaziva kuti aenda umu akati ndinda ane mhuri ndiye akutaura kuti ndiye akandonsara pavanhu akati nhaka yemurume akashaya ane mwedzi ari pasi asati iye achitaura ari kuti kwete iyi ine munhu akaipinda saka akazorima sendoda kuedza mune mukati umu mamukoma okushaya vakanga vaine nhaka dzakati wandei famba menda mberi vakanga vaine nhaka dzakati wandei saka nhaka dzacho idzodzo chiri kudaro tisati tave parufu pamudziyo ndo pakagarwa pakunzi takudzipatsura here chibasa munda uyu warimwa uyu haunei nenhaka dzakanga dzasiyiwa kaidzi uyu munda uyu une vana vavo vakaumirira ndizvo baba vakarima munda uyu ndobva vashaya varima dhundu kana maviri ndizvo vachidai vari vapenyu vangadai izvozvo vachitodyara kana kuti vakadyara mudimbu ravo ndizvo zvino vakarima mari ndobva vavatora asi vakaita zvakanaka nekuti vakasiya varimira vana vavo ndizvozvotinotaura kuti kokedros iye airima achiti ndemake makore ese baba vevana ava vari vapenyu asingambovarima nhasi unovafa kune chivanhu kumushavei sorry ngatsamwa handitsamwire izvozvo handichiziva kuti chiri kune chivanhu ndapedza kutsanangurirai ndoda kutaurira zvimwe zvinhu handisi kuti muzvitore vese vedare ndandingoteerera handisi kuda kuti muzvitore sematorero andinozviitai asi ndoda kubvunza kuti kwenyu kune mutemo here mumusha menyu mafaininasi munhu masiya mari magadheni renyu hamuna kudyara muriwo munin'ina wenyu ini obva auya obva atora gadheni iwo ini handina kufa nekuda kana kuti ima hamuna kufa nekuda asi munin'ina wenyu auya kuzotora gadheni hapana kana mwedzi aiwa rilongo murufarira here kuti afa pari rilongo aiwa anenge kufarira here kuti mafa kuti ndiwane matorero kana kuti muri kugumbuka here kuti mukoma wangu akafa inini here pamubvunzo tikutaura pamubvunzo kuenzaniso ndati munhu afa imimi mafa inini munin'ina wenyu osviko kutorerai kutorera vana venyu gadheni asi masiya marima imomo matoisa mubhedha vana mbeu iripo varoda kutodzika muriwo kuti vagokwanisa kurarama
imi mafa munin'ina wenyu ouya otora izvozvo akufidha mhuri yake. Vana venyu imi vasara vatorerwa nemunin'ina wenyu vanoti mafa nei? Vanoti ndiaurayo. Chenjerai machokwana. Gadzirisai mhuri idzi muchengeterwe munopesana nevana ava nekusingaperi. Aiwa ndinopanza. Saka hadizi nechakati ngaakuinzwekazvamunechina. Ya chandinotanga kutaura ndechekuti munhu kana abereka vana vake ndivo vaanoshandira pamukadzi wake. Kana aparara mukadzi wake nevana vake ndio vanosara vachienda mberi nebasa rangachiitwa nemufi. Ani mapanzo vana mukoma vane vakadzi vavo nevana vavo. Ani mapanzo nhau yenyu inosiririsa zvikuru zvekuti imi muri mumwe wevakoma akaenda kunoona vamwe vakoma nevanin'ina vachienda kunotora munda wakanga usiya warimwa nemufi achirimirawo vana vake. Ndizvoka apa vabereki vakasara vane mhosva yekutadza kuchengetedza mhuri yavakasiya. Mwedzi mumwe chete watiri kutotaura nezvavo. Ko kumadzimai uku ndiani akazomira wakuda kutorawo nhaka yemadzimai? Uyo akafirwa nemanjeyo. Aripo muri mukoma vangu inini vakatora nhaka. Saka zvakaenda kunotora nhaka vana vachitorerwawo minda. Iye baba nhaka yacho akaenda kunomira kutora mukadzi chete kana kuti akano kuita ikone vana apa havana kubusa. Imimi estate yababa venyu munoiziva kai? Nyorere. Munoita vakaenda kuchikoro kuitemize chakati zvinhu zvababa venyu ava vari papa muri pamwe chete. Pese zvamunoita kana dai zvikanzi zvaita se itai nababa venyu nokuti muri kuwirirana navo. Kana vachida assistance vanouya kuno kwamambo. Protection order iyoyo inoita weight kana ikabva ine recommendation yekwamambo. Saka nhau yanga ichitaurwa namambo ndeyekuti vachapa hawo judgment yavo, asi panouya uyu ngedrosu kuno kudai kana akanga asina kuteerera zvichataurwa nhasi zviri kutaurwa sabhuku nehama dzacho, kana asina kuteerera paanoya kuno protection order iyo inobva yatanga kurhana nokuti mambo mukavaona ndi presiding officer. Saka vane masimba but vanhu havazivi vese vari kurova kudare ava kungoti mambo acho akaya vane tsitsi dai ndiri inini vese vakazara kuchitoksi. Aiwa mapurisa kuti muone kuti vane simba yakaendwa nayo polisi kanyaya ikaripiwa zikanzidai kwamava kuratidza kuti mambo ane chi. Saka ndiri kutaura kuti inini zivai zvinhu zvababa venyu muchitaurira nababa venyu ava. Kana muchiuya kuzomhan'ara chinhu tungamidzai baba venyu ndo vanokumhan'arirai imi kuti vasati kana vagara nevamwe vavanzwanza hamene zvekuita vana ivava vakuita zvinhu zvavo vega. Taura henyu baba. Pamusoro changamire makofi zvataona asabvachipaka protection order yataura ngairepo zvinochiti mukomotomoyei muri wekwati kwakafuti ndichikwana sendadaro protection order inoitwa, asi kana munhu akabata demo saizvozvo achiita iri muchipupura kuti protection order inyatsoita simba munhu anongopinda muchitokisi. Vakatoya kandinoswe nyaradzo chaivo vakauya vakati pachasumudzwa vana vachasumuka ini ndisasumuka
tina baba vedu atababonyata kuti nyaya mukainandisvikanisa nokuti avanhu baba akatichengeta handinavo baba achare paachasimuka baba wangu akasiyana kuti handidi kuti mukatsamira ende kuti akaipoka zviri handinacheneiona but vamwe vanenge vachinyeka kuita kunge vane rudo rwativasorina nenyaya yekuti napamunini vava vanenge vatori pamwe chete zvese zvavaitorwa vachitoda kutora nhaka iyi nokuti vakatoti vemba hurwa chavanogona kutya kana tikunyekerera kumapupura nenyaya yekuti makati vemba huru iri hapana chavanogona kugadzirisa akati baba ndokuonesa nababa wangu mese ndokurespektai zvakafanana but nyaya yamutorina ndiikwanisa nenyaya yekuti anokwanisa kugadzirisa wacho anokugadzirisa tiri patiri ipapa kana pane zvamukuza zvida kugadziriswa nokugadziriswa zviri pamwe chete ivava vacho vava vanoti ndivo vanoti vaite baba vedu isusu vaishungurudza hamena kushandira iva vachaima munhu vaishungurudza ndofunga baba wangu asabhupa kana tikwanisa kupupura kangani pandevo yozogara ichishungurudzwa neemaiwacho kangani pandaiambuka kuzogara kumiri baba tikwanisa kupupura pupurari chokwadi mambo vana vavaiuya vaitoshungurudzwa nevani vavava vachitoya vachitogara pavanga asi kunyeva ichokwadi ijedza kuvaidza kuvakansera kuvadzidzisa saka zvari kutaura ishuwa baba wacho unoti chii pane umbo uri kubuda vana vagerese musha pakutaura kuti uya ndichishungurudza pasi zvemusheredzi vari kutaura uyo asiri ashungurudza madakudira vasipakati mubvunzo uri kubvunzwa namama watarisana nezvinotaura mwana wako ataura kuti aishungurudza amai vake ndiye baba wachina kuitika uye mukurarama kwavo zvakare rushungurudze irworwo rwakabvira kumashure rwuti waitogotiza ikoko chinanogara pamba mukuruko handitika asi iwo mambo varida kuziva kuti ichokwadi here kuti wakanakuita uchiti imi musasumuki tida kukupai baba tsenura dare raitwa sakaitwa nani dare vanhu varume vari kutaura nhasa vanoti vanonzi ani nani vese vari muno ukati vese vari muno ukane vamwe vasiri munhau yacho ndo mahama dzako dzakaita nhau dzakadzakadaro ndiani nani vanoti richi kenuro yekedrosi esdai sirubiniyo nikonia edas ulevena na baba newe makaita sei kunile makaita sei pataurwa ndopekanaenda kuti nditsetsenere ndakazarwa kuende aiwa apa takupa mwaka tatuda tigadzise dambudziko riri mumusha mako macho taura zvakabuda pa11 shuwa pamuti vandipa dambudziko chokwadi chiripo ndechekuti magarwa ndari mbomupa nhamu pamudziyo ndo pakanzizve nhaka idzi ndiyapa dzakatiwandera ndadzipa tsauro zoti dziende apa neapa neapa nekuti vakoma imini mukuru ndimi muri kutaura muchiti nhaka imba ibhuku imi mukoma vakuru ndimi kutaura muchiti imba ichi ibhuku saka nhaka imwe yanga iri ipapai haisi umba menyu ngaichibva ichienda pane umba mayo saka taura heni saka umba mayo ndo pakatsurudzwa umba macho ndokubva atambira kufamba maita nhau arimuno saka kufamba kwaita nhau nematauriro mhero zvakaitika kupfungwani make akutambira ndopaakazoti papa mberi inini nhaka yarume aiwa
andichada imataurira itika chi mukati mumbomo ataurei maitaura zvakati wandei zvekuti minda iyi nhaka idzi iwe kutora nhaka mwana mudiki unozozvikwanisa here saka ufanira kunge uchipinda apa kuzodii saka zvakangoti wande zvomachanja mumusha umu kusvikira nauye uyu mupano ndiye akazoti uyu zvaatina handichada chiri ini ndiri kuida ndiye akati ari kuda nhaka ndiye akazoti chindipai ndakuchitora vanhu vese ndipo vakati ndo zvawada kana watinozvikwanisa asi mukoma vamwe mukoma vakuru vai vakati aiyo nhaka iwavo hakukwanise kuitora nekuti yagara iripo iriyo uyapi hoyo watichako watapoma watasarudza nasu anongotambira zvese zviripo kuseni kuye kwazitaurwa nemwana nokuti tichirimo munhu patakabvonekandai saka naui pachasumuka vanhu kuseni vana vanosumuka vese vomufi nevaya vakutaura nhaka dziedzanga dzokumashure dziye dzichadii futi dzinosumuka dziridzo dzamapatura futi nhasi papi muno saka here pajekerere payapa anozozviziva sei kuti idzidzi dzambori dzizevezevo dzapaturwa saka kuseni ava ndopaakutsvagwa munhu ndopaakashai inopandakazorobvunza manje vasikana neasikana ko pane nhaka inozuro kutanga tine dani saka pane nhaka yababa yamukoma yefenyi yanga idhiyo yakaiswa panakedzros muchasumuka here kana kuti hamusumuke ndini ndiri kubvunzwa ava vandobva vati usatisumuke nemushe wekuti ava ndo baba takabvira tiri vadiki baba vachitichengeta saka nhaka pairi kuenda ndopatiri kudii ndopatiri kuenda ndakati haitsoke ndobvataparadzana ndiri kushama nhasi vasandura nhau vakuchiti hanzi iwewe wakati kuita kukaratunza alright iwewe ndiononzani spakasi vana baba mumusha wati muri vangani vakanga varimo mbomu takanga tiri 11 isi vamwe vakanga vasina vapenyu vangani vari mupamba apa tinosvika zvuma 15 ko vana amai varimo vakafirwa nevarume vangani ana amai varimo vana amai vedu madzimai enyu vakagarwa nhaka 1 2 3 sendiriyo kwababa imba yekwedu isisu 4 yo yakatariswa nevarume 11 apa saka varume 11 apa pane nhau yekuti panhaka apa uyu Kedros ane wanga akatarisawo kuti apa dai ndapinda wavo ndo zvazviri kureva saka anga akatarisira pane munin'ina wake uyu akashaya mukoma ndii saka ndo panga chiva kuti aende kunove baba pamburi iyo iri saka pakuzobata demo rakazobatirwa papointi ipi apa demo akaribata pakuti demo kuti izopinda mukati
ndoba ndikuti ipapo ine handipo ipapo handipazive handipapo musoro inechinamo ona kwandakaita ini vakomana ava chavari kuda havasi kuda nhaka yemukadzi vari kuda nhaka yeminda nokuti saka ndati vari kuda nhaka yeminda vana vavaitaurira amai vavo vakafa ndobva varerwa namukoma saka minda ndokunonyaya kuminda ku ndo maonero angu andakaita ndichitasemunhu zvakanaka sawa vabvira kare imba yemuchinda uyu kana kuti gurupu ravo rine interest neimba yevasikana nomukomana interest haisi pavana naamai iri pazvinhu zvakasiyiwa nemufi ndo property yakanyorera kutarisa kana takatarisa tiri kuona kuti pavanhu vese ava hapasisina mwana mudiki akadai ari kunzi anoda kuchengeta saka interest nevarume ava vanozviti tiri 11 kana kuti vari kuabhusa mukomana vavo vane interest yezviwanikwa zvakasiya zvakabviswa nevabereki vevatu saka zvavanga vachikumbira zveprotection order ndo zvinhu zvinotoita kana pachivanhu chedu takati tinenge takanganisa kugara kwana vaka tinotongoti ndizvo zvinoti vana vachagara vari munhamo mambo vachagadzirisa mambo vachagadzirisa inini achikumbira kuti ndinyatsozisa kuti handisi munda wamukomana wakarimwa ukadzvagwa mbeu ndewani izvizvi padyarwa mbeu asi munda ndouikwa ndikuti ndewani wakuenda kunani ndopindura ipapo dai cadros anga aripo iwatachiva kuti tipe mhinduro yemubvunzo unori kubvunza hatisina kuti tiipe mhinduro iyi asipo inenge yatoijajuda muno kudai iye akanodyara iye ndo atichiri kuda kuti tiwirirane naye pambeu yange yakanodii yakanodyara izvo zvatisina kuti ita disclose iye zvino tiri kuziva zvinhu zveita saka ndikona zvangu mukutaura kuti munda ndeyotomirira asi kana manga muri kuona kuti uri kuenda uyo anozomira akaita sei mwana mwakazvipera ipapo ndokupindurai baba musati maenda kure mhinduro yacho mambo vanayo nyaya iripo ndeyekuti nhau iyi kuti imi mutaure vanhu vagonzwisisana asi mhinduro yedambudziko riri kusangana nemukomana wemambo vanayo mazvinzwa vari kutozviziva kuti mvura kunaya yanonoka yakanonoka iye zvino iri kunaya inofanira kushandiswa zvakaomarara iwe mbeu handiunayo zvese unazvo mambo vachakupa zvekuita ngatichivhare nhau baba vako madhonoro yaripo izvozvi yavakasiya asina kurima manga papana chikumbiro vana baba vandibatsire ndivari kunyatsoziva mungandibetserewo kuti muchakabva akasiya madhonoro yake mangani pamusoro ibaba vakasarira nhaka ndevapi ngavataurei baba former drainage ndiye yemukomana yasiwa nababa kureva kuti ndiye wacho asara anawo iwe une vanin'ina here nevakoma pamberi pako une munin'ina munin'ina wako unogona kugara naye unogona muchengetawo here kana kuti unoendawo kunomubatawo kunomurasa aiwa unomuchengeta ari muno ari kuharara torarama tiri kuharara ndo munorarama saka munorima sei muri kuharara kupota tichiuya alright saka pane dhunduru rinda kunorimwa na cadros ndicadros ndiro rimwe chete raarima ndo rimwe chete akasima akasima nzungu saka cadros apa takuzviitira kuchengetedza runyararo
mukati memhuri. Uri kuzvinza mukoma wavo vese. Kuchengetedza runyararo hazvireve kuti kubudirira kwakadhirosi. Mapanzwisisa? Iroro dhireni raarima chikamu achapedzerana nemufi yama yake. Onza kwandati kwandauya nako kwandikutaura nekwangu ndati uko kwaarima uko achakurukura nabhururu wake kuti ndo machengetere here yavakuita vana vangu mwasara panyika ino vachakurukura vari vaviri. Mazvinzo kune madhunduru yasara 4 ndizvo 4 ipapa 4 ndatida kuti ipapo panatsojekeswa nekuti madhunduru adunzi 4 ka asi 4 mangani ndichiona akasara mamwe kunze apa achanetsa futa ndati tinaziva titaurire mangani akabvunza havo yese avairi mambo vabvunza kuti pakurima kwamakaita panaka pakasara here. Ndozvapindurwa nevavo kuti pakasara madhunduru 4 kuti asati arimwa akarimwa beudzuridza. Izvi ndizvo musha wenyu izvozvo nokuwirirana kwenogara asi asara ndaaaa chatiri kuda kuti tiite pano madreneji yari kutaurwa 4 tiri kuda kuti yaishandiswe nevana vemufi. Handimuri panzvisa pamusana pekuchengetedza runyararo uyu Kedros ndiri kumuda kudare atauya kudare zvakaita nokuchichidzira nokubata matemo azvitendedzwe. Vana ndevake haangavabatire matemo. Murupanzvisa kubata demo chairo kufamba naro mutaundi unoita semapurisa kana kufamba wakavhura banga rako mutaundi unosungwa. Tine murawo unochengetedza munhu wese. Saka pamusana pekuti uyu aenda kunopindira kunosima nekunozhara ndakumuti sizoni ino akabisa nzvimbo dzake zvapera. Afanire kuenda mberi achirima padhunduru apa. Ndichasvika kumusha Machikwaka ndichada kuona vese vana vari Machikwaka ndoona kuti mumwe nomumwe akamira panhaka yababa vake here. Hatidi vanoenda vachishungurudza nherera, hatidi vanoenda vachichichidzira nemutoo uri wose. Munhu wese ari protected by the constitution and the law. Saka kana uri mubereki, iva mubereki anoqualifya kuti ave mubereki. Kwete mubereki anoenda kutodzvinyirira vana vake vakasiyiwa ndio vacho vanokuchengetai. Ukarwara ndio vanokuendesa kuhospital ivavo. Ndidzo hama dzako idzodzo. Saka pamadhunduru 4 yako mukomana enda unorima kana noya kuzvishungurudza. Uruzvinzwa? Then padhunduru raenda kunorimwa nababa vako ito vakangokohwa nzvimbo dzavo rinodzoka kumhuri yaonoberekwa uri. Ndio ina baba anonzani iyeyo Rimnos wacho ndiye wacho achachengeta zvinhu nemhuri. Handimapanzwa? Asi Kedros achadiwa muno mudare zvini 7 January
kedresa achauya muno mudare. Pinda ya. Maona seguro. Jongo yakasiwa ili dikidiki. Bali wanaishiko. Na nemuningina wemufi akazogapiwa akatulwa ndio akachengeta baba yao kufa. Saka minda yao zvakare ndio yakuzitanda akuida. Saka akunoti hanzi jaka vanenge kuseda kuseda kwacho kwakamira sehanzi nemombe dzese anhu ndizvo zvinofamba sei ndineva here ndo matirwa ndakazvitwa izvi uyu akatora muto saka kana aona uyu neakafa uyu andiani wacho akafa wacho uyu anomutiti ndibaba wake akafa ndizvo here ndibaba wako akafa ndi baba aida kutora munda right saka ndipo pacho panjisa titaurirani kare zvaiitika panga kune community kana kuti communal property zvainzi mombe nezvinenge zvashandiwa uko kwamunenge kunounganidza pfuma zvikapinda mumusha ndizvo zvinopinda palaini renhaka wazvinzwa. Kana vamwe mwaenda kunotsvaga ega mwaenda kunotsvaga ane mukadzi nevana vake ndivo vari kutoshandira ivavo. Kana aparara vana mukoma nana baba nevanin'ina hapana chavo chavanoenda kunoti isusu takutorawo ichi. Muri kupanzwisisa? Vana baba nana amai tiri kunzwisisana nokuti pane murawo unoteverwa wepasi chigare nemurawo watanawo nhasi unotaura uchiti kana vana vakaberekwa mumhuri mumwe chete akaparara ane mukadzi nevana vake, mukadzi iyeyo anogara pamusha ipapo pafira murume wake, mudzimai asvikewo pakufa, kunze kwekuti kana achiri kunzwa kuti anoda kuroorwa akawanawo anenge ada kumuroora anotobva pamusha ipapo kuenda nemurume wake mutsva, anosiya musha uyu oenda kwaanoenda. Asi kana ari pamusha anenge ari pamusha achichengeta vana vasiwa nemufi. Mwana wake mukuru ndiyewo anenge achichengetedza mhuri yevanin'ina vake pamwe chete namai vake achirima. Zvino nhau iyi yapinda mudare inhau yekuti tionesane nokudzidzisana kuti vana baba apa vakatadza kuti vachengetedze vana vehama dzavo. Saka murawo unoti ndimi ana baba vamwe vanozviva matundundu kuti ndindoenda kuchikuva kunoombera, saka kutaura kwangu kunonzwika nevafi. Aiwa zvisirizo paipo pamwe pale paunotsvedzwa nokuti vafi vanoonawo. Saka apa ndiri kubvunza iwewe mwanakomana, zvawaya kuzomhan'ara muno mudare uri kuda kuti inini ndikuitire mwanangu, taura zvakuda zviri pamwoyo pako. Masoro ichangamira inini achikumbira kuti ana baba ava kana vachikwanisa kupihwa ingave peace order kana protection order kuti vasawane chekuita nekufamba zvinhu zvakasiyiwa nemufi. Right. Wataura zvakanaka. Nechirungu vanoti peace order. Kudzinza revatema tikazosvitsana pachingezi pakuti peace order pausatsike zvashanda. Uruvanzisa. Asi nini rangu rinobuda rakangodaro rekuti vabereki musaende kunotora midziyo kana kunopinda muminda yakasiwa yarimwe nemuchakavhu
achirimira vana vake. Mukupanzwa chikwaka unonotaura vamwe vako vakoma nevanin'ina kuti mambo vati vana vemuchakabvu nemhuri yake ngavarambe vari pamusha panzvimbo yavo pamunda wavo vachirima pamunda wavo pasina vanovavhiringidza. Munoti chii? Pachii? Kungoti chete handina act yacho ndichida kuti ndiivhure ndikuverengere act kuti munhu akafa mazuva ano mutemo wavako unofanira kutonoregister estate. Hakuna chinhu chinoshewa chinzi chiri kupiwa nhingi kunze kwehembe. Zvinhu zvese zvakusarira mhuri zvinotonorejistwa kana iri estate. But zvinoda kuti vanhu vatanga vawana dzidziso zvavo. Unokuona kuti dzidziso hapana. Saka sabhuku ndiani? Vachikwaka tipewo rutivi rwenyu tino. Machabasa nechinango. Inini matonisunungura mataura kunge ndanga ndiripo ndakavabvunza vakomana va1month vanakaaaiwa ndiri Kedres wamutaure anditaura kusini kuno ndatobva nomunyaradzi kunamo kusangouya kana kushaya mari pamwe hamugonomuona anotiza mari ndo mafungiro angu munjere dzangu asi ndanga ndichida kutsindira pfungwa yataurwa nemwana kuti panga pachida protection order yokuvana ava pamusha vanoramba vari muno nemaonero angu andiri kuita anoda matsamba ayo aita kavha yevana vanoda matsamba vana yekudzivirira. Saka kana takupindira pakuda support unit kureva kuti paine nhumbu nevanhu vanonharo vasinganzwisise kutaurirana nemuna make. Zvakanaka mambo ipapo ndesakatamira ipapo ndichipataura nokuti hapagone kutaurwa imhuri imwe chete baba mumwe chete havagone kutaurirana chokwadi chinenge chiripo nokuti pakaitika nyaya yevanhu vakanga varipo vaitenge vakaipedza kuti kana vanga varipo kuti iwe zvauri kuita zvasi right unorima sei munda wakasiyawo rimwewo vana vovafa hapasi kukwanisika ipapo asi ini semaonero ndakamira kunze zvangu kweground semukuru vana ava vanofanira kuita matsamba anovadzirira paproperty yavo nokuti munhu wese anoshandira mhuri yake vakashandirwa vana vakasiya zvinhu zvavo saka neniwo zviri kutondibatawo kuti sei pachiitwa zvinhu zvakadai izvozvo saka ndikutongoona kuti kuvapa matsamba tinenge tagara zvakanaka ende zvinenge zvadzidzisa munhu kuti kana achishanda akushandira mhuri yake aidha mwana musikana aidha mwana mukomana zvomunhu hazvibata zvomufi. Ini ndoda kutsinhwa pamashoko akutaura nasabhuku nechinanga baba mnini vevana vakandinga ndandiri mumunda ndobva vati amaenda vauya kuzotsananguriro ndima amai vedu chikadziso chaitika kumunda kwedu uku chatinetsa vanhu vatorambe kuti vaende kunodyara munda makasiyiwa mari mwana mukoma vakangoti ndirimire madhireni maviri vachibva vashaya maendwa nakedros kunodyara mbeu vanhu vaivabva vabuda imo kwaita hondo kwarwiwa kudyiwa kwavaita vakarwa naikedros vari muno ndo vakandinga inini ndobva ndati saka zviri kurevei zvikanzi ava vaderera vatai varega ichibude nekuti ane demo munda imomo tikati manje imimi maenda here kuna sabhuku ndiye munhu wekutanga wandakatanga kubvunza kuna sekuru vari muno maenda here kunozivisa sabhuku ende sabhuku vati kudii kana maenda sekuru vakanditi nengi kwasabhuku taenda sabhuku vatiwo inini ndaita muteti asi nyaya ndoda kupa endai kumapurisa munotanga mairipota kumapurisa nokuti ine demo riri munda saka inini ndobva ndatotsinwa ndikati asi mapurisa iwaiti pabhesi apa hapanai dai mama dai neshuwo kunduya kuzondidzwa kwani mutemo ndiwo unosunga zvese zvangotaurwa nasabhuku ndizotsigirai saka ndakazoenda uchindione sabhuku pamba pao ndakaona vasipi vangu vari kumunda ichivati ko sabhuku mashoko avo yaone mwana kwandiri maanzwawo sei saka ichokwadi ichocho chokuti nyaya iyi inoda protection order bhozi nharo dzaive ikoko paifanira kutofa munhu ndemoko rakabatwa inini pamudziyo yevanhu ivava sekuru vashaya sekuru ava nhoroondo iripo ndeyekuti vakashaya kwaive nemunin'ina wavo akafa vakasiyiwa vana vadiki vasikana vatatu nhaka iyoyo ndasumuka nhaka iyoyo yakapiwa mufuyu yapiwa mufuyu nemunda wacho wese aiendesa kuchikoro musekuru akashayawo everything zvaidiwa
ini ndinofunga ndomba nemuta wangu ipapo zvandoziva inini waitoti kana vana vasati vauya mai vavo vatinonzi mama vasati vauya baba vasati vachichengetwa navasekuru avo vashaya saka paka vakapuwa nhaka vafa avo vana iva vakasumudzwa panhaka iyoyo vese vana ve vatatu vai nevafirwa ava namai vavo vakapiwa baba vakapiwa baba chomuno mavavo saka zvinhu zvesekuru varimo vabana ndovakapuwa mhuri yacho yese ava vasika ini ndakanga ndiripo ikatoda kutombobuda nyaya yemudziyo kuti mudziyo yemufi mumoyo akashanda nezvinhu zvake sekuru vasabhuka vasina kuti mwana anoshandira mhuri yavo saka mambo kune hondo uku kune hondo mukadzi ari kushungurudzika nemhuri kuti munhu asati aputika sokutaura kwamaita vanhu vakutobatana batana apa demo rinenge riri pasaidi vanhu anotema tozotaura nyaya ndo zvandoziva nechina